why ndakapinda entry rangu pandikaripindira apa and chii chandandaona nditika and TP yangu stop loss yangu zviri ndakasarudza sei pazvinofanirwa kuenda nditi. Saka as you can see kuti market yedu yanga ichigadzira this wedge iri anditika. Pakugadzira this falling wedge yanga ichigadzira chi structure mukati anditi ichiita chi zvayanga ichiita. Saka inini manje ndaonera kuti market yangu anditika yandigadzira entry because of this move iri rapa iri anditika. Move iri ndere fake out ne stop hunt. Saka kana ndichipinda trade ndakaona kuti hapana kuitika chi fake out kana kuti stop hunt anditi andipinde kusvika ndanyasomeka sure. Saka apa ndaona zvaitika. Why ndazobelieve kuti i stop hunt ne fake out, right? Tichaona panapa tine this move rataita anditi. Mu this move tagadzira ka flag aka kari apa. Market yaita sei yatamba pakati apa anditi. Market yedu yatamba pakati pe flag iri anditi. Tichanoona move iri ndo move rechi ra breaker chi bottom trend line iri. Pata breaker chireva kuti izvo mutemo we forex watikadzidza chitanga forex market chaya ku retest anditi. Market painoya ku retest vanhu vanoita sei vanowana ma entry anditika. Saka chii chazonoitika apa ona ika market yadzoka chi pa retest apa anditika. Payadzoka pa retest apa vanhu vapinda masell avo vachiti market ichaita sei. Market ichadzoka chi kuzasi uku ku trend line. Market yedu icharwa chi breakout retest yodzoka chi ku trend line yoita chi kana kuti chicontinue kusvika yazoita sei kusvika yazofamba anditika, right? Then number 2 chaita kuti ndione futi kuti pakutsotswa vanhu apa anditi tine move iri apa iri anditika. Move iri charinenge raitirwa ndechekuti vanhu vapinda ma positions avo pa retest ichi pavanoona this move vanenge vari mulosika. Remember anditi vari mulosi kudaro they will add more positions nekuti chaspike chichidzoka samwe pama entry pavo kana kuti padhuze nema entry pavo. Then boom market vayarwa chi move iri. Payarwa move iri yanga chiendera chi liquidity above chi high ish anoona. Saka payasvika papo tanogreba ma stops anenge aripo like ma buy stops anditika, right? Patinogreba ma buy stop kana tikasa buy stop panapa which means kuti ma stop loss edu ari kuzasi kunoko. Market yabvaita sei yatsemura chi ma stop loss anoona. At the same time move redu iri anditika zvaraitira ndezvokuti radzoka richiburitsa vanhu vanga vapinda chi buy chi apa vanga vachitrailer ma stop loss avo using chi ma lows aya anoona. Saka pandazviona izvozvo ndaziva kuti setup rangu raita sei rakuibva andiona. Saka ndikazuma kudai pandazuma kudai anditi market yangu yakagadzira kanenge ka head and shoulder kanaka anditi kuti tine ichi ne ichi. Then tine trend redu iri anditi kuona market paya breakera kunze ndaziva kuti iyi ndo original breakout andiona. Why? Nekuti tamborwa chi move iri ratorarisa vanhu nenzara. Move iro ratorita sei rapedza nawo. Then ndakuchifanira kuconfirm kuti sure ndiri right here. Kana ndiri right ndine zvandotarisa pamarket zvakafanana ma candlestick patterns ndo anondibatsira kuconfirm chi entry rangu. Saka ndikanozuma panapa anoona tikanozuma apa tichaona tine candlestick pattern ishi anditika, right? Candlestick iyi ichi bullish engulfing anditi. Bullish engulfing inotiudze patikadzidza forex kuti market yakuita sei yakuenda mudenga anoona. Saka parangovhara ina ndapinda anoona ndapinda chi entry rangu. Drawback yandangoita ndaiita
pathis spike rauya iri aka kared aka kachinoconfirma chi iri test futi patrend line. Saka ndaholda chi trade rangu handitika right. Saka sezvatiri kuona wedge iri handitika TP yangu yobichi high ish handiti. Saka market yangu ichafamba ichitachi zvari kuita ikasvika kuhai kuno ndabuda inenge iri somewhere ku $83 handiti. But ndogona kusazobudira uku zvichidependa nekuti market yakuita sei yakufamba sei. Saka ndo zvandaita sei zvandibatsira pakuita sei pakupinda. So kana uri munyowani pathis channel, please subscribe wotanya notification bell. Kana une mubvunzo wopinda mucomment section woita sei wobvunza mubvunzo. Pa next video nichaita sei nichapindura mubvunzo. And pandinenge nichitrader pese nechigadzira tuma videos nichiratidza kuti ndawana sei entry rangu. Saka zvinogona kubatsira kuimprove kana kuedda imwe knowledge pane yaunenge wagara unayo. Saka ngatisangane pa next video.